Pane mashoko ari kufamba achitendera pasocial media nyika yese yakuzviziva kuti aiwa SADC yazobvuma vakawirirana illegitimate with the government yaED Mnangagwa kuti ngativape chairmanship. Pane mashoko ari kutenderera pamaministries ese pamahandles avo vachiti aiwa road to 44th SADC summit vachiti aiwa ED Mnangagwa apinda pakuwana chairmanship. Sambe na mashoko atona vanhu opposition vachijamuka ndobva subscribe oleko tina on the bell icon. Aiwa varamba kukomana na Presiden kusivanda vakati aiwa let it sink. He is not our president. We owe him no duty of respect. We warned him out yesterday to pursue that agenda. He will be on the streets next week. No hugs and kisses with ED Mnangagwa and ZANU-PF official. Panapa varikaitira mashoko kuti aiwa next week and tange tiri mastreets. Mashoko ari kuda toga panapa nivakomana opposition vachiti aiwa tange tiri mastreets tichiavoida this chairmanship. Mashoko aya ari kuyachitaurwa tichiona kuti munyika yeZimbabwe muri kuona matengas ari kufamba, masoldiers ari kudeployiwa nemapurisa vari kufamba aiwa vachibata vese vanongoda kuita zvisina basa vari kupiwa ma-stern warning vachiudza kuti aiwa dzikamai vakomana chiputidzai mafungiro enyu munoti kudii kuti zviri viable here, maprotest ari kuplaniwa ari kurongewa aya anobudirira here, munotoziva kuti iwishe munhu wese kuti aiwa vademonstrate vapetition mastreets. Chiputidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu musanga no subscribe like